Before murimenyu mune nyaya yakakurisa tozonyatsotaura nemi but mungadere kumboona zvishoma zviri murimenyu. Inonzi deep sleep that's come. Mari kuti zvinhu zviri kuitika munhu anona madhobha atona inonzi deep sleep. Maona mukoma abva kurarapa iri murimenyu mune nyaya dzakakura murimenyu handikwanise kutsanangura because of time. Noti muzvionere mega rakunamatai muchakotsira mugorota zvinhu zviri kuitika murimenyu muzoudze vamwe because yei murimenyu mune nyaya asi Mwari vanoda kusunungura. Yaditi thank you. I command you to sleep. Umele Jesu mavoko. It's happening. Zvirikuitika. Ipo pano pa mashops naina. Izi ndo zvidiki zvacho. Mwana wayazvazi yangu yavavo. Asi vako vachitaura vachitsinga pandadzidwa nzvadzi yangu tinzi zvoni nemunini wangu atinzi zvoni wani pakati pawawa pedzi gore rimwe amufanwa kunge apa Pakati panani pemunina wangu nehanzvadzi yangu hombenesana. asi panakanga wana ndoshayika. Jananga tichitaura izvozvo. Tete. Matozvionera mega. Ndazvionera. Are you sure kuti mazviona apo? Ndazviona. Yei, vanga vakapfeka hembe dzerudzi rwekoti tei. Unopfeka hembe dzerudzi. Vachitaura mashoko akuti panofanira kuita hwana anofanira kuenda. Between your brother and your young sister. That's why I asked you to Murivangana, and you said before, and I was seeing 3 people because already someone I wasn't seeing him. But Mwari vanoda kusunungura. Yaditi mazvionera mega gava. Unoziva kwa munhu akoka zviri kuitika murimenyu anoso unozviona unonamata. Umwe munhu uri panapa utori palist izvozvizvi. Umwe munhu uri kunzi haupedze next year uri kunzi haufana kutobata September. Watogadzirwa ngaro unzi anofanira kuenda.